Comrades and friends, how are you? This is Traore here. Now, Mahia akilembwa kutauni kwaHarare kwenyu ikoko. Akilembwa achipfeka tumasutu twake twaanoshandisa kubhilivhisa mamwe maveterans ke$35. Now, onai, Mahia ari kufamba ne300 series. Achifamba ne300 series, anosungwa achitenga sutu ye$35. Izvezvi ari bhizi kunegotiata nepolisi yekanzuru kuti wakomana dhora here ndo ramunondipira faini ye$70. Now haisi pakuklebwa. Izvezvo isusu tazvijaira. We go through all of that every day. Imimi mazvijaira, you go through all of that every day. Kuti parking disc kungotambidzwa something kudai wakutobhadhariswa faini yekureba. Tazvijaira. Persecution idzodzo tabvirira nadzo kubva kudhara. Asi question yangu ndeyekuti Mahia anodriva 300 series kupi? Mari iyoyo akaiwana kupi? Anoitei ndi mamwe maveteran? Makarwa semuhondo naMahia. Ask yourself kuti before 2017 Mahia aifamba nemota yakaita sei? Airarama life yakaita sei? And you see, izvozvizvi aita business ripi Mahia rinomupa mukana wekuti adrive 300 series? Where did he get that money from? Now, let's take it a step higher. Nyaya haisi pa 300 series. Nyaya iri pakuti mukaona munhu akutenga motikari ye$200,000 ambori nemari mumba kana muwallet. Because motikari inogona kuti ichingobva mukasero yotodhumwa neDatsun 120 waizovharana. Uyo haana chaanoziva nezveinsurance Mahia uyo. Haainishoi motikari. Anotozivawo mari itori gudowo pacharo. Anotoda kutotsuna mari. So tell me, my war veterans, this is strictly directed to my war veterans. Mahia aiwanepi mari yekutenga 300 series? And mukaona akutenga 300 series, yaanenge achiisa mumba imari. Mese makarwa hondo munei? Murucheya $12 yekutenga mapiritsi eBP pamwedzi. But Mahia is living large. Apedza kufurira nawo 2030. Now, onai confusion dzacho, takwidza futi another step higher. Ma-affiliates akunzi akadhakwa haana vanhu. Asi Tungwarara has been moving around giving ma$200,000, ma$500,000 kuma-affiliates asina vanhu. Yet we've got people vari kunyora maseo day and night mumusangano vachitambura, asi chega chaainacho chinoratidza kuti imember yeZANU-PF i-t-shirt nescarf. People that have worked for the party for years and years and years. Land haana, stand haana, chainacho i-t-shirt nescarf. Where did Tungwarara come from? Marari kuiwana kupi? Company ya Tungwarara ndeipi? Now, let me tell you something about Tungwarara. There was a meeting which was recently held. And pa meeting apa vakaronga kuti they want to co-opt Tungwarara structures ekumanicaland province, Opindam province. Handi murikunzwa. Varida umuti aite secretary for finance. Wobvisa uyo mfana wayanonzi Richard. Anozita mfana wa Superman wanzira. Wobvisa iye ega. Then voisa Tungwarara ipapapo. Vachimuisa ipapapo. Then achangoita active mbichana. Then akutotanga urowa ground rekubvisa Tawanda Mugwadi. Tafadzwa Mugwadi, Minister Bwera West. Not minister, sorry. A member of parliament Bwera West. Member of parliament Bwera West. Anenge kurwisa Tafadzwa Mugwadi. Atisi kuramba. Hausi usabhuku ronzi munhu abvikawo. Anotori nekodzero yekunzi anotojiwawo kuma-elections Tafadzwa Mugwadi iye, but not nemunhu anenge Tungwarara. Where did Tungwarara come from? Ideology yemusangano ari kuiwana kupi? Chii chaanoziya cheZANU-PF chekuti tingakwanisa kumuintrasta neconfidence dzekuti atungamirire a whole constituency? So skiri ravakanoita pana Tagwire irero vakuda kutaya kunorigadzirisa kunani? Kuna Tungwarara. Mukodza akatopiwa mari yakanaka kunze akoopte
Tungwarara muprovince. Mari dzadyiwa naMukodza kumacooptions dzawandisa. Ndoda kutaurirai, Mukodza ndiye chairman weManicaland province. Basa rake chete kungorana musangano achiita madhiri ekukesha, achiisa mari muhomwe, achidya, achiguta, vanhu vachitambura. Vachiita madhiri kugodho, vachidya vega, mayuth anonyora masero achitambudzika, achishayawo pekubata, achidya ake mari nemahura ake, omwa bhurongo rake. It's difficult kuita anti-drug campaign muManicaland because hakuna munhu anomwa bhurongo kunge Tawanda Mukodza Mamutare muManicaland province. So this just gives a projection of chimiro chemusangano muManicaland province. So we are saying all incompetent leaders, we need to do away with them once and for all, because hatina kwatiri kuenda nevanhu ava. So mawo veterans ndakupa ichitsvambe, imimi pamunenge muchipiwa mabhasikoro, mahiya ari kupiwa 300 series achichaya indicator, imimi monanikwa muri pabhasikoro, mukaita accident mosara mutara muri pabhasikoro, tungwarara anenge achirohwa neairbag. Ameno zvakwamuri.